amasivanda. Amasivanda ndo vano vari kungotenda kuchengetwa naasekuru. Hezvo, nguva yanga ari pazvina musi. Eh, yanga yari. Mamusingachadi kuuya kuzondiona. Nekuti ndakakumutsa musi uyu. Aiwa. Eh. Ndakanga ndambotorwa nemunin'ina kuenda Dungwiza. Eh. Ah, zvakanaka. Sezvo takanga timbori tese panguva dzematare edu. Handizvo. Madzokazve. Eh, ah, sekuru Robert vanoda kuziva kuti zvakazofamba sei kubva patakasiira. Neniwo ndinoda kuziva. Muzukuru wasekuru. Dambudziko rakanga rakuunzai kunoona sekuru nderechii? Tangoti tingoti tide tozosvika pakasiira sekuru. Dambudziko rakanga randiunza kuno nderekuparara kwebonde kwemakore 31 nekurwara kwemurume nekwangu. Okay. Ndobva ndauya pano sekuru vakati ai wamatosiya kumba wacho iye ndiye atori murwere akanyanya. E, dai ariye wamauya naye tikati okay. Hapapotseka sekuru hatina kunge taziva. E, tagara sekuru vakataura kuti pane ari kuda kupinda kudya pauviri hwenyu. Asi munhu ngaadye wake vari amwene. Ehe. Saka inini ndini ndakazototi rwarei zvakati nyanyei ndokuuya kuno kuna asekuru. Asekuru ndokubva vanditi zuva randauya pano ndakanga ndakutorapwa zvangu mumashure uko. Zuva randauya pano kuti ndizonwa mushonga wangu sekuru ndokubva vanditi handisi kuda kuti udzokere kudumba kwako. Ndoda kuti urare pano, ndoda kuona zviri kuitika. Ndakapinda muno, ndofunga vanoona sekuru vane maonero avaita. Ndaitopindura maziso zvekuda kuenda. Sekuru vakandibvunza vakati, Masivanda, zvii zviri kuitika? Uda kufa here? Ndakati, hameno sekuru, ndimi muri kuona. Sekuru ndopavakazonditi haufanirwi kudzokera kunorara kumba kwako. Ndakangopindawo ndikazorora ndiri umu ndichimirira kuti matara apere, ndikazorara muno. Ndingati ndakarara muno nehomwe yasekuru ndichipfungaidzwa, ndichipiwa mushonga wandainwa kusvika ndakazomuka kuchiedza, ndobva ndambodzokera kumba, ndobva ndanodzoka kuno. Ndadzokera kumba ndakazouya ndikaswera pano. Ndiri pano ndakazoona muroora otevera achiti muri kudiwa kumba, baba vadonha. Ndokufa kwakabva kwaita murume wangu. Saka makavaviga zvakanaka? Takavaviga zvakanaka, asi ini handina kuenda kurinda. Ndizvo zvomutemo, munosarira uko. Ndakati usiku hwaakavigwa izvi ndaakutozozvinzwa nevanhu kuti ndakavhiringika zvekuda kutakurwa kutoendwa neni. Munin'ina ndiye akazotodedzera vanhu ndokundibata kudai kundigadzika pasi. Ini ndikamuitira nharo, ndakati aiwa, dai wandirega ndaenda ka, ndichitaura zita raamwene vangu. Vari kunditi vanoda kuenda neni, rega ndiendeka kwavari kuti ndiende. Saka vanhu vakarwisa kundidhonza kundidzosera pasi kusvika nonzi ndakazoregerwawo neuya aida kuenda neni uya. Ndiwo masariro andakazoita. Kana kutarisa vanhu ndinonzi ndakanga ndisisasumudze uso kutarisa vanhu. Ndakatarisa pasi chete. Asi makazopinda sekuru vepano samaita taive navo, vakatobvunza vanhu kuti hapana ane bute here, mushandise bute. Ipapo handina kuzoziva kuti rakawanika here kana harina, kusvika kwazoedzawo tazodzoka kuno. Ndomafambiro andakaita. Panonzi zvakaoma. Saka amazivana, chinhu chinonzi matare newisavi ndemba izvi hazvisi zvitsva kana kwauri, ndakambozvireva zvikaitika. Zvakatoitika. Hama dzako dzikarega kunditeerera. Ndizvozvo. Nhasi hauna baba, nhasi hauna munin'ina. Ndizvozvo. Ndizvo. Ndizvozvo. Ndiwo matare aya futi aya. Zvadzoka futi zvakanonangana nezvako zvakafanana. Aiwa, zvakafanana. Asi zvichibvira mviro mviro dzemhanza mafeka, ini ndakaona kuti kuna amai ava vakafa hazviiti. Amwene ava vanga vadye mwana wani wavo. Ini ndidhonzere wangu uyu Shumba Mwapwa. Ndizvozvo. Ndomupa murwanzo. Ava kana vachidya mwana wavo, ngavadye mwana wani. Ngavadye mwana wavo. Ngavadye mwana wavo, nekuti anoda kucherwa mwana wake ndiani? Hapana. Munhu ngaadye wake waanenge akazvitakurira mwedzi yake mupfumbamwe. Kana azvidyira, anomubvunza ndiani? Seipapa ari kuvabvunza ndiani? Hapana. Asi dai vakanga vakadya muroora, taiti aiwazve, ko makazvidya muroora sei? Zvino kana vakazvidyira mwana wavo, a kana nesu hatina basa nazvo, tongoti aiwa, kaiwa yakazvidyira mazai aya. Ayo. Yakararira ikasusunya mazai aya, hazvina kuipa. Ndizvozvo. Chandakaramba inini kuti vauraye uyu muroora. Ndizvozvo. Mazuva andawo kukanani, kundofunga gore rino rese kusvika parichapera, haufi wakandikanganwa. Wangu murume uyu, ukanzwa wataura mashoko andinotaura, ndinenge ndichirevesa, ndiro randinenge ndichiona kuti ndo riri kuitika. Asi kana wazviramba hako, handina basa nazvo. Kana wazvibvuma, ndinongoti aiwa, ngatifambire pamwe chete, sezvo murume wako akaona kuti kusvika pano kunomunetsa. Akaona kuti kusvika pano kunomudii hake, kunomunetsa kuti arapike. Iwe ukati tikandimhanyire kuhama dzangu, wamhanyira wei? Handi nhasi uri mupenyu? Ndiri mupenyu asi. Hausi kufema? Ndiri kufema. Uri kurwara iwe? Aiwa. Zvino Ndatosimba, asekuru. Vanga vati udii, ufe? Eh. Manje yemuroora haidyi, inovava. Ende vanga vaita munyama kuti vaibopa nekumuswe, nekuti ndeyemuyera Shumba, saka hapana zvavaita. Kana vakadya mwana wavo izvo vakamudyira, uchandikanganwa here iwe? Handikanganwa, asekuru. Handikanganwa. Uchazvikanganwa here zvatakataura? Hazvi zvimbori nemwedzi minganozve? Ah, hazvina. Hazvina kana mwedzi Mavambo. pamwe miviri. Mavambo egore rino, asekuru, makataura wana ndapinda muno, mukati Zvino uri kubatwa maoko, uchabatwa maoko. Zvino Handizvikanganwe, asekuru. Kana kutonzi ndaverengera kuuya pano, kurasika kwepfungwa, ndenge ndatorasika, handifanirwi kusauya pano. Munofa futi. Garai muchishandisawo mishonga iyi. Ndizvozvo. Mushandisawo muchibikwa bikwa, muchigadzirwa gadzirwa, muchipiwa vhumbamiro Ndizvozvo. kuitira mangwana, handizvo? Ndizvozvo. Hatidi kuti mangwana muzova muine rimwe dambudziko, nekuti amwene vaya havazororika. Asi manje zvazvaizvezvi kudai, kana tikazoona kuti havasi kuzorora, ha, vanoteerawo mwana wavo, vanoteerawo mwana wavo, vosiyana nemwana wemumwe munhu. Vakanga vakuramba vakuteerana newe, vachateera mwana wani, nekuti iwe hausiwe wakanovapa zvinhu izvozvo kuti vashandise mumusha, vashandisira mhuri. Aa, kids, iwewo wakanga uchipinda mumusha kuti ubereke mhuri urimo. Vakati masimungatienzane newe, vakati murume ndewangu, iwe wauya uri muroora, unoda kuita sei? Kusvikira vasvutwa nazvo sematauriro andakaita musuya Ndizvozvo. kuti vakasadya iwe, vachadya mwana wavo. Wakaona zvanetsa. Ndizvo chaizvo. Ndini ndakazvirwa nemuromo uyu. Eh. Nanhasi ndinodzokorodza futi paruzhinji kuti riya randakarewa riya rakazoita se Zvakazoitika. Rakazoitika. Asi dai murume wako anga akauya kuzobatsirwa nini, aifa here? Asina kufa. Dai anga asina kudii? Dai kararama. Ndaingomuitawo zvandaita mukadzi wani Wake. wake, anga asingafi. Asi nenyaya yekuti haana kuzodini? Kuzoramba uya. Kuzoramba achiuya, kana kuuya kuzondiona, kana kuzoti pano zvazodini, handizvo? Asi urwere tinotohutaurira, katohuturira kuna amai kuti hokoyo yeapo pashata. Murume wangu handinyarari ba. Right. Ini handinyarari, ndinotozvita kudya ndichimwa doro rangu, handinyarari pane zvinhu zvakaipa, handinyarari ba. Chokwadi. Ndingatonyarara pane zvimwe zvinhu zvakaipa? Handinyarari, ndoramba ndichitaura. No, ndikanyarara zvakaoma. Hameno nhai, sekuru Robert, mashura aya. Yeah, ndiri kuzvinzwa. Iwe, chikonzero chaita kuti murume nyasaiwe kuzobatsirwa panapa chii? Murume wangu akambotibatsirwei mazuva ekutanga. Eh. Apa akangoenda achizvineterwa, ndaitomuoneka ini ndakumboenda kwasekuru, iwe tonditi makuenda kwasekuru. Zvakanaka, unomhurisa sekuru. Usakanaka. Kana zvaimufizuro kuti vamudye, handichaziva. Saka parufu ipapo pamba pakamira sei? Parufu ini zvizhinji handina zvandakaona, ndopandakanovhiringika, pandikutaura kuti ndakanovhiringika. Okay. Saka zvizhinji handina zvandakaona, asi ndakaedza kungosumuka kunoti ndibate maoko vamwene, ndo chikorekore zvachinoita pavakanga vakagara, nokuti amwene vanga vakagara kumusoro, mwana wavo, ndakagara mumakumbo. Vakangosvika vakanditi inini. Ah, munochemereiko vanoda kufa? Regai vafe, vanoda kufa ngavafe. Saka ndo zvakangosuduruka pavari. Yeah. Ende zvandakazoita. Tirimo mu mumba imomo chitunha chichiri mumba. Pakaita mumwe mudzimai akanga akagarawo kwaakagara. Akangoerekana ati izvo ndakanga ndichizvinzwa ndandichiri kutonzwa zvakanaka. Angoerekana ati ah pabhokisi apa pane gonzo. Pane gonzo riri kufamba. Vanhu vese ndobva tacheuka hatina kuona gonzo takaona chura asekuru ndonyaya ndandakanganwa kutaura. Takaona zura zura rino jena jena risina kana ruvara jena rakanga richidya mapepa ari pamaruva asi vakatenga maruva aya vanoti maruva uchaatenga kwanosprayiwa akakuti aramba ari mafresh zvekuti dai chura ichi chakatengerwa chiri paruva chingadai chakatiza mushonga wakasprayiwa asi chakazonooneka kumusha zura kwete munoziva rinonzi bullfrog iroro ndo rakanga riripo paruva paive nemaruva matatu pamusoro pebox paruva repakati ndopaive nezura ratobva kwakatangira mubato wechibhasiketi chiya richidya zura rinodya plastic iroro raidya plastic ndo yaitorira Kutokura. guru asekuru saka vanhu vakazongodeedza hanzvadzi yemufi ndobva angouya bva asimudza ruva rei akabva anozonza zura iri panze ndobva asiya zvakadaro ndokuya ndikudzosera ruva asi nonzi zura iri riripo panze pane vaibika rakazonetsana navo vanhu richida kuenda kuchoto uko vanhu vachingorinakura richingodzoka rikanakurwa richingodzoka hanzi rakazoita simba rekutoti vanhu vakazongoti siyai vakazongosiya zvakadaro. Vakashaya akaita zivo dai rakapiswa nemushonga. Sai vamwene vaiti chii pakaonekwa zura iri? Hapana chavakataura vaitori mumba wangotarisa. Vangazoti vati munochemereiko siyai vanoda kufa vafi. Siyai vanoda kufa vafi. Vaizoti Ah, hapana zvavaizombotaura. Saka alright muchiri ipapo ivo vemumusha vakati chii because iri ngatingoti chishamiso mashura Ah, pachionekwa zvinhu zvakaita saizvozvo mutumbi uchiri mumba hausati waradzikwa vakatiwo chii hapana kana dare ravakagara vachiti nhai izvi zvii zvaitika izvi Hapana hapana kana dare rakagara ndisingaziviwo kune vakanga vari panze asi mumba hamuna chakataurika. Asi amwene vanotozikanwa here nehama dzavo kuti ndiwo mabasa avo kana kuti hapana ti anyatsove neruzivo kuti vanobata bata? Ah, amwene ava mumashure umu ah, pane mwana wavo mubvana akambotaurirawo wangu mwana akati amai vako vanoziva here kuti gogo havasi right pausiku saka zvinotaridza kuti vamwe vanozviziva Eh, vanozviziva Saka nhai sekuru tichitarisa eh, zvakaitika izvi eh, nekushaya kwemurume dare racho rakamira sei toziva dongo havapo asi angooma kuwa Eh, Ah, dare rakaoma muzukuru. Inini kana ndakazvitarisa sematauriro andakaita pakutanga ka. Ya. Chokwadi amwene kuita zvinhu zvavo vakaita. Eh, shuwa tingataura kuti murume uyu akaurayiwa naamwene wake naamai vake. Asi vanga vada kuuraya muroora ka, vakatadza. Asi kwazvino chero zvakadai. Ah, ndanga ndisingatarisiri kuti ndingati Ponzi amwene, ponzi amwene vangaitwe zvavo. Aa vakazvidyira munhu wavo. Izvo munhu wavo vakadya. Saka kwandiri nee ndisina basa ndinoenda kuti aiwa vakadya mwana wavo. Saka hazvinei ne. Asi kana akuzoendawo kune kune mhuri yakasiiwa iyi nevana vake ndopanoenda akupinda kuti koma akuita sei futi. Handiti nyama makapedza wenyu kava mukatumbura. Saka uyu nemhuri yake chimusiya iyo akadaro. Nekuti apa pavachadzoka kune uyu ndopatichatanga kunetsana ipapo. Ndipo pachatangira hondo yese. Kana kumucha kwavo ndinokufamba ndikakusvika chokwadi. Ndikasvikovaudza kuti munoroya imi. Pachena chaipo. Kusvikovaudza kuti munoroya ndimi makadya mwana. Nekuti apa tiri kungoita makuhwa ka havapo. Makuhwa ka tiri kuita. Pekutanga takaita futi makuhwa. Kutosvika zvinhu zvatoitika tichingoita makuhwa iwayo. Saka apa takungoto kuti tichengetedze vasara vacho ivavo. Tochengetedza vasara kana vaakuda kuita futi zvinhu zvavo zviya. Akana zvanetsa handiti kumba kwaamwene venyu munokuziva. Hmm? Munokuziva? Kana muchikuziva ndinongoenda iko. Kungotakurana handi hama sevanda timbonoona zviriko. Ko kana ipapa ndoda kuti ndimbobvunza. Vakambofambira here gata kubva pa handi munhu akafa anonzi vanhu vanofamba kunobvunzawo kakuti munhu wedu afawo sei kana kuti mumusha toitawo chivanhu chipi musha nemusha une chivanhu chawo zvakamboita hapana chakaitwa asi vakazezii kuzviita handizivi nanhasi nanhasi hapana chati chaitwa vakanyarara vakangonyarara isinoziva kuti vanhu vanofambira kati kacho kutobvunzira kakuti ko munhu wedu afa sei kana kuti remangwana redu mumusha rakajeka here rinofambirwa vamwe vanofamba munhu asati avigwa vamwe vanofamba vachingobva kufushira munhu saka manje kana vakaramba vakadaro aiwa ini chandiri kutaura kwauri masivanda inini chandisingade ndechekuti vazonetsana newe ndo chandisingade kana vakunetsana newe vachateerawo kune mwana wavo kana kuti ndikazvifunga funga futi ka ndaa nekuti ndo vanhu vari kupedza vanhu munyika muno ivavo chokwadi ivavo ndo vanhu vari kupedza vanhu munyika muno nekuti handichazivi mangwana vanogona kudzoka nekune vana vakoko nekuti vana ava ndivo mumusha wemukoma saka anogona kudzoka nekoko saka changu ndichagara ndakangwara kuti ndione kuti tivadamburire panzira panyaya dzavo dzese dzavangada kuronga iko zvino ndodzakanaka asi inini ndikaona zvichinetsa masiwana zvakwauri kuti unoda here kana kwete ndogadzira mhiko dzangu dzandinogadzira dzandinogadzira unodzinzwa vanhu vachipupura kubva pawakatanga kutya pano asi zvinhu zvekutamba kana kuti ndingataura manyepo kana ndikutaura zvinhu zvausingazivi kana wangodawo tongogadzirawo mhiko idzodzo handizvo tagadzira mhiko idzodzo woteerawo kwakateera mwana wavo kwakaenda mwana wavo Handizvo. Ini handirambi asi woteerawo kwakaenda mwana wavo ndo zvinotoita kuti ndirambe kuitira kuti dzinza rese rizosara richipona zvakanaka handizvo ndizvo asi Eh, toda kuti dzinza rese rizosara richipona zvakadii zvakanaka zvakanaka kana zvadaro so ndoda kuti vateere chii mwana wavo nekuti vanogona kusvika kuvazukuru ndo madzimbuya anotadzisa vana kuroorwa vana kushaya mabasa vana kuita urombe ivava ende vagara kare kuvana vakabata handiti handizvo Kune mukwira saka tikaona zvanetsa kwakukuita ati kurei seizvo asina kuroora Ha? kune mukwira ati kurei uko asati aroora handitozivi kuivo vana vangu vese vasvinyu here muzukuru mune mwana unoti akagarikeyo aiwa ndiyani hapana hapana vana vaunonongedza nhasi kuti aiwa uyo agere ndiya hapana hapana saka mbuya vakanguti handizviridza ndizvo sekuru mbuya vakangofanira kuti ngavateere mwana wavo kuti ava vasunungurwe kuti vana vacheche vasunungurwe vasina chavanoziva vofanira kungodzorera Dzorera. Mimi mudzidzai kuti kana muchienda kumatare kwashumba anokutadzirai mutadzirei panguva yaakutadzirai iyo nekuti hazvibatsiri kuti tikagobora muti togoborera pamusoro Midzi yosara mvura ikanaya masakatirwa anodi inotungira anotungira saka tikagoborera mudzi wedu pasi mvura chero ikanaya zvinenge zverudzii masakatirwa haadi hatungiri haatungiri kana ipapa tiri kumusha tasvika tapinda mumba maive nechitunha madzitete hanzvadzi dzemufi havana kana akandikwazisa ini hapana kusvika takadzoka mwana mukomana mukuru akatobuda panze akanokwazisa vamwe tete vana kumudaira angomunyararira ingava muri panguva yakaoma masaka asi ndakangoti ndinovimba nasekuru shumba saka atu akatoenda murume akatoenda akatoenda ava pasari kuti Eh, zvisinei muzukuru izvo zvinowanikwa zvinoitika mukurarama kwevanhu ndizvo. Eh, asi hatikurudziri kuti izvi zviramba zvichiitika muvanhu Sekuru. iye munhu wacho achifema chete kamweya kaya kayangori nako Eh, achifema saka izvezvi vari pamwe na vari ku ndingati chikubhindura vari nechekumabvazuva zasi sekuru vakasimba havo havasi havana hanzi vakazvimba mwoyo nemakumbo hanzi ari kuzvimba ndangonopedzisawo kana varoyi handiti vanotaura kuti a ndakazonge ndaenda hangu kunopedzisawo ndakungonopedzisawo kana zvadaro handi varoyi vanotaura kuti a inini munhu uyu kwangu airwara kare Asi ndakazoenda kunodiya Unopedzisawo. Saka ndakuenda kunopedzisawo. Nekuti hapana chandingaregeri kuenda kunopedzisawo. Vaende handivanyengerera havana basa vaya. Kana chekuita chigura chekuti vachada kuita munyika ino hapana. Kana vachiita chigura chekudya vanhu vachishaisa vana chakanaka mukurarama. Ah saka hapana. Muromo wangu masivanda ndikatarisa kwandakatangira masivanda ka. Asekuru handina nharo. Masivanda. Mai vaya ngavafe vaya. Vaya vaya vakakutadzira pasi nekudenga vaya. Havana kutanga kutadzira pamurume chete. Pasi nekudenga mhuri yese yawakatsika mubva muura mako. Mai vaya ngavachiparara kana Mwari achitonga ngaatonge kana achinonoka tokurumidza isu kutonga kwacho kana Mwari achinonoka. Tinoziva hedu kuti musika vanhu ariko asi musika vanhu ane sisi nenyasha asi pane zvekuzongoitira tsitsika munhu ari kupedza hazvibatsiri tsitsi dzacho dzinotsikirira handizvo ini handisi kuti unenge wabata ropa mumaoko ini ndiri kudzorera zvavakaita kumhuri Unozviziva sekuru wani vazhinji vanopupura muno. Ehe ini ndiri kudzosera zvavakaita kui kumhuri ini handisi kuti wauraya wabata ndiwe ini mishonga ndiyangu ndini ndinobata ndega ini mishonga yangu handina kana chandinowana ini kana kuti kudini kungotogadzirawo mishonga yekuti ah vanoshanjira vana nhingi nana nhingi ii zvinhu zvenyu izvo kana muri mukuzviti hakuna munhu anobatiwa nemishonga mushonga unonamira pasina chironda kana paine chironda chete mushonga unonamira kana zvakafanana nekuti unogona kumwisa munhu muteyo kuti ndida kuona kuti unoroya yakati hauroyi munhu wotanga kuti wega wega vapamwisa vanhu gumi muteyo wega wega ndiwo wabatiwa nemuteyo saka unenge uchatii ipapo ndiweka handizvo saka rato ingori gwara riri kufanira kutoitwa iroro tinganyeperane masivana ini hangu ndapedza newe tichagadzira dare rakaita seripi seiroro nyaya ndinoisira kuna sekuru Robert kuti kana vaine zvavanoda kutaura asi tichabata sei saizvozvo Alright, tichipedza ndada kungoziva kuti upenyu hwenyu naamweni hwanga hwakamira sei kubva imi muchitanga kupinda mumusha imomo. Ah, kubva ini ndichitanga kupinda mumusha umu ka handingati amwene ava vaindifarira nokuti kubva ndichibara vana vacheche iva handina kana zuva rimwe chete rekuti mwana achema amwene varimo vanoti ndipeiko handina mwana anoziva ruoko rwambuya kubatwa Asi masikati kwakachena vaita kunge vanowirirana nesu asi ipo pakuzoti havana hanya vanga vasina hanya neni kana ndaiti kana ndikatoti kumaundaro ndikwemalaria ka saka ini ndaigara ndakarwara nemalaria ndikatoti handisi kunzwa mushe vaitogumbuka kuti warwarirei huya utishandire chete mumba pakushandirwa ndopavaida asi kuti ndizonzi ndaitirwa zvakati murume uyu akanga ari munhu airova kubva tichiwanana kusvika ndaisvika pamwe pokuti ah, regai ndimboudza amai amwene kuti ah, marovero ari kuita Weston mama ini handichazvinzwisisa dai mambotaura naye pamwe pane zvandiri kudii zvandiri kumutadzira vaingonditi aiwe enda kumusha kwenyu unofira mahara iwe Eh, enda kumba kwenyu unofira mahara Eh, saka handingati vakagara vaneni pamwoyo vanga vasina Makaita vana vangani naWeston? Four. Four. Muchingorohwa chete. Ndichingorohwa. Ko imi chaita sei kuendawo musha wenyu? Ini ndakambobva pamwe. Watanga. Ehe, ndaka ndakamboenda pane mumwe ticha. Eh. Ticha uyo haana kunge akandibudira pachena kuti ndine mudzimai nesi kuchitumbiso. Eh. Ticha uyo aiticha musha kwedu Chiweshe. Saka ini ndega ndakazongoona kuti ndamboita mwana. Ndodzoka pano pamba. Ndoenda uko, ndodzoka futi. Veukama vanoti ndiwe unonetsa. Ngaingodi? Ndingorohwa ndiri. Ndoshivirira. Eh. Nekuti katoona vakadzi vakawanda vanofira mudzimba kane nyaya yekungorohwa. Yekushivirira ka? Eh. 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 Handiti. Aiwa tinotenda tinotenda nekubatsirwa kwamuri kuitwa naSekuru Shumba. Tenda.